All right, this is 19A Chata Road. Raitika sauna yemoto. Sezvamuri kuona moto uri kubvira muna Chata muguta reHarare. Chakonzeresa moto haisachazivikanwa, asi sezvamuri kuona kuti building iro riri kubvira muno muguta reHarare. Panapa kuenda KuMbare just some few kilometers. Ndo zvikuitika panapa sezvamuri kuona. Ndo patiri panapa. Mumwe Brigades asvika in time. Mumwe Brigades ari paground. Ndataura Mumwe Brigade vari kuti vakutodzima moto wacho mukati. Ndozvaitika panapa. Vazhinji vauya kuzomira vachiona chiitiko chiri kuitika panapa. Saka ndozvaitika muno muguta reHarare. Satora nzvimbo zviri kutora nzvimbo. Tatarisa kuswera kwaNevhuro Mbare zvakare kwakatsva musiro weMbare. Vanhu vakarasikirwa nezvinhu zvavaitengesa. Ndo zvikuitika panapa. Reporting live the cities. Straight from Harare, Chata Road. When it happens, we will be there. Wait till I take the 16 tato up. The more knows when they are getting for a team.